Ndinokuchingamidzai pachirongwa Paivapo Kare. Tiri kupfuurira mberi nenhorowondo dzenyika yeZimbabwe. Vaye vakaenda mhiri kwaVembe nhasi uno munovati maVhenda. Ukasvika pavari unowana paine vaLemba vanogara pakati pavo. Guta guru ravo rinonzi Thowo yaNdou, izvo zvinoreva kuti musoro wenzou. Ah, handiti soro renzou ndiro rimwe zita raMurenga? Gwinyiso, unenge wakateerera chokwadi muzukuru. Mhuri yaMurenga yaiyera mitupo yemhuka dzepanyika. Hoo, zviya makati vakaranga vaiyera mitupo ine chekuita nemhuka dzemumvura. Chokwadi. Asi iye zvino vanhu vauya ava vaiyera mhuka dzepanyika kusanganisira soko, mhofu, mbizi. Shumba akawedzera Ranga, kwete Ndakatanga kuti nditsanangure. Asi inga ndizvo zvamakataura wani sekuru, akaita nharo Ranga. Uri kutaura chokwadi, ndizvo zvandakataura asi pane nhorowondo yaNehoreka. Nehoreka aiva mutavara anoyera dziva. Akatungamirira chikwata chake vakananga kwaMutoko. Akarwisa vagari venzvimbo iyoyo namambo wacho ainzi Makate ari muyera Soko. Nehoreka aiziikanwa namakone ekurwa hondo asi akakundwa naMakate achibva atanga kugara pasi paMakate. Akapedza chinguva achitsvaga kuti Makate akazvisimbisa nei asi akabva azviwana. Pamba paMakate hapairira machongwe. Nehoreka akapa Makate hanzvadzi yake yainzi Njapa iyo yaiva yakanaka chaizvo. Nehoreka akazopa Njapa jongwe iro raanosvika naro pamba rakahwandiswa murusero. Mumusha maMakate maisadiwa jongwe rinorira nekuda kwekuti zvaizofumura mhiko dzaMakate. Nekudaro, Nehoreka akakokorodza varwi vake kuenda kumusha kwaMakate kwavainomirira kurira kwejongwe. Nguva dzamashambanzou, jongwe rakarira, Makate ndokukokorodza mhuri yake achipinda muninga iri pamuzinda waaigara nekuti Ainge atoziva kuti mhiko dzake dzafumuka. Akadzika neninga iya ukuwo Nehoreka nehondo yake vakabva vamhanya kumuzinda waMakate ndokuona pasina aripo. Makate akadzika neninga ndokubudira mhiri kwerwizi runonzi Mudzi munzvimbo inonzi Kaunye ndokukwidza akananga kunzvimbo inonzi Chisewe. Akananga kunzvimbo inonzi Chimoyo kana kuti Kapondoro ndokusvika pachikomo chiri munzvimbo iyoyo ndokusvikotema ruvare nebadza iye nemhuri yake nezvipfuyo zvake ndokupinda muruvare urwu. Panguva yatiri ino mukasvika panzvimbo iyi musingaite henyu zvekupatsvaga munowana badza iri riripo ukaribata rinogeda geda asi haribve paruvare apa. Uye muzinda waigara Makate ndiwo wava kuchengetedzwa neveNational Museum uchidaidzwa kunzi Mutoko Ruins. Makate anonzi akanobudira kuDande, Nehoreka akasara achitonga Mutoko uye pari zvino nzvimbo iyoyo ndiyo yavayera Shumba. Nehoreka nevanhu vake vakazvipa zita rekuti Mabudya vakatora mutupo mutsva wekuti Shumba Nyamuziwa. Mushure mekufa akava mhondoro yeMabudya. Chii chinonzi mhondoro? Mhondoro ndiwo mudzimu mukuru wedzinza kana kuti nzvimbo. Nekufamba kwenguva pakaita muyera Shumba Nyamuziwa akabva kwaMutoko ainzi Savara kana kuti Gunguvo aiva muvhimi wenzou nevanakomana vake vaviri vanoti Chipunza naMuswere vakaenda kunosvika kuMarondera vachivhima. Savara akafira kuMarondera. Vana vaya vakaramba vachienda vachivhima kusvika kwaRusape. Nzvimbo iyi yaitongwa nemurume ainzi Mutwiri aiyera Dzivaungwe. Vana vaSavara vakarwisa vakakunda. Muswere ndiye akazopedzisira ava kutonga nyika yaMutwiri. Akazvipa hushe hwaakadaidza kuti Makoni. Akachinja mutupo kubva kuna Shumba Nyamuzihwa akatanga kuzviti Nyati Shonga. Saka nanhasi panodetembwa mutupo weNyati Shonga vanonzi vana vaMuswere nekuti nzvimbo iyi yaiva yaHungwe. Vanogara imomo vanonzi vaHungwe saka nanhasi dunhu iri rinonzi Mahungwe. Umm sekuru inga nhoroondo yeZimbabwe inonakidza. Saka mitupo iyi waigona kungozvipa? Ndakakuudza kuti isu savaBantu kana kuti vanhu hatiroore vemutupo wakafanana newe nekuti ane mutupo wako ihanzvadzi yako. Vakaranga vakatora mhuka dzemumvura dzakasiyana kuti vakwanise kuroorana. Vakauya semhuri yaMurenga vaitorawo mitupo yemhuka dzesango kuti varooranezve. Asi dzimwe nguva sezvandareva naNehoreka zvaiti kuti pane kucherechedza hondo dzavaive vakunda vaigona kutora chidawo kana kuti mutupo mutsva. Asi mitupo iyi vamwe vaizogadzira yavo vega vachitiza mabasa akaipa avainge vabata. Semuenzaniso, kwaive nerimwe gororo raiba mombe asi mombe idzi aidzisandura ruvara namashiripiti. Varidzi vemombe chero vakateera matsimba emombe idzi vaisvika vachiona ruvara rwasiyana. Vanhu pavakazoziva kuti ndizvo zvaiita gororo iri, rakadzingwa nemhuri yaro. Soko rehuipi uyu raifambiswa zvekuti hapana aida kuti agare mumusha mavo. Soko raifambiswa kuti kune gororo rinoyera mutupo wakati, musaritambire. Gororo riya raizogona kuzvipa mutupo mutsva kuitira kuti rikabvunzwa Aitaura mutupo usiri wegororo vanhu vomutambira. Asi zvakaitikawozve kuti kune vakatorerwa mutupo. Rangarirai akabva abvaruka kuseka. Wakatorwa sei nhai sekuru? VaTavara vaigara kumahombekombe aZambezi. Handiti ndakakutaurira kuti vaiyera chii? Hongu, vaiyera dziva ndipapo, asi vaive nemutupo wechipiri wekuti nzou, zvinoreva kuti vaiyera dziva nzou. Pakazouya muyera moyo ainzi Nyatsimba Mutota. Mutota aiva mambo aizivikanwa nezita rehushe kuti Munhumutapa. Mhuri yaMurenga iya yakauya ichitungamirirwa nevayera Sokombire yakazotorerwa hushe navayera Moyo uye vakanga vave kuzivikanwa saVaRozvi. Kwakazoita vana Munhumutapa vakawanda vakagara humambo uhu, kusanganisira Kutamadzoka Munhumutapa wekutanga. Akateverwa naRusvingo Chigwangu Munhumutapa wechipiri. Akateverwa naMushavatu Munhumutapa wechitatu nevamwe vana Chibata Matosi, Mavhudzi kusvikawo kuna Mutota. Zvisinei, Mutota akazobvisa muzinda waana Munhumutapa kuMasvingo. mushure mezvikonzero zvakasiyana kusanganisira kuti kwaiva kusisina munyu. Mutota akanoisa muzinda wake kuDande uko akasvika akarwisa vaTavara munzvimbo dziri kuDande nekumahombekombe aZambezi kusanganisira Mount Darwin mune zvikwata zviviri zvinoti Makorekore uye vaTavara. VaTavara ndivo vakatanga kusvika munzvimbo iyi. Makorekore vakazouya vachiwana vaTavara varipo. Nhoroondo yevaTavara inotanga naDzivaguru. Ndiye tateguru anozivikanwa kuti ndiye mukuru kana kuti mhondoro yedzinza iri inonzi Karuva. Mukorekore wekutanga aiva mutapa ainzi Mutota. Mutota aive muyera moyo. Mutota nechikwata chake vakawana nzvimbo yavakauya kwairi vachibva kuMasvingo eZimbabwe ichigarwa naVaTavara vachiyera Dziva Nzou. Mushure mekunge Mutota akurira VaTavara, akavati Nzou ndiye mambo wamasango saka imi hamusi nzou. Akavati kubva ipapo ini nevanhu vangu tisu takuyera nzou imi muri nguruve. Kubva ipapo Muyeramoyo Mutota akatanga kudaidzwa nemutupo wekuti Nzou nechidawo Samanyanga. Zvinonzi Mutota akapa VaTavara ava badza sechibatiso chekurangarira chiitiko ichi. Saka nguruve kana kuti humba ndiwo wakava mutupo weVaTavara. Asi vanoziva kuti mutupo wavo uzere ndiDziva Humba. Mutota akateverwa muutongi semukuru waMakorekore nemwana wake ainzi Matope. Matope ndiye akazotora nzvimbo yese yeVaTavara kuiisa pasi peMakorekore asi izvi akazozviita chete achibatsirwa nemwana wemunhu aibudirwa nemhondoro yaKaruva. Matope aiva anetseka kuti akurire homwe yeVaTavara yanga yasara ichiramba hutongi hwemakorekore. Hondo iyi yakaitika makore ekuma 1450 to 1500. Mutengesi weVaTavara akavaudza kuti vaende vachiratidza ndoro pachena nekuti vaisabvumidzwa kuonekwa neVaTavara. Varwi vechikorekore vakasungirira ndoro pahuma vachienda kuNenhene kwaigara mhondoro yaKaruva. Zvinonzi Karuva nevanhu vake pavakangoona ndoro vakatyoka makumbo nekutiza, hapana akarwisa. Ndoro yaiva chiyerwa kwavari nekuti yaiyera dziva. Chimwe chavakanzi vaite kwaiva kusungira mucheka mutsvuku uye vapinde mumusha umu vaine imbwa. Mucheka waishandiswa naKaruva waiva mutema nemuchena kana kuti wehungwe. Saka nanhasi tinavo ana Humba Makombe. Chikuru kuziva kuti mutupo wavo idziva nguruve. Izvi ndizvo zvikwata zvemhuri yaMaBantu. Vanhu vakauya munyika yedu varungu vasati vauya. Kwanhasi ndogumira pano muzukuru. Ndichazoenderera mberi mumwe musi. Havi yebute yanga yandikurira. Ndakabva ndatuma Ranga kuti andiigirewo mukombe werematanda waigara mumba yangu yekurara. Ndiye sarei ndichiri kweva kwekwe ndiye hotsi hotsi hotsi. Uku ndiko kupera kwenhaurirano pakati pasekuru nemuzukuru wavo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.